Totori zvedu mayellow bone chaizvo. Mayellow bone akasikwa naJehovha. Mayellow bone vapfana vechiduku, mayouth, future Zimbabwe. Yeah. To future to vantu vakaholda future yeZimbabwe kuti nka. Kubata future yeZimbabwe kuti nka. Zvekuti hapana zvamunozviita. Hapana zvamunotiita, hapana. Chinongotirwadza zvedu masanction atakaisirwa masanction awa. Dai tisina kuisirwa masanction. Dai tiri mamwe mayellow bone mamwe kutodarika apa. Tinotongoremerwa namasanction aripo, but madhara edu ari kuzama. Ari kuzama madhara. Patinosvika pa2030 apa. Nyika inenge yangova tsvibidi. Haunewangonzwa kusvedzerera. Because navo vari kurova road. Vakatovea maparliament akavakwa mastadium ari kugadzirwa. Zvese zviri kugadzirwa. Kuti pa2030 apa zvezvangova tsvibidi. Vanhu vanofunga kuti nyika inovakwa ne1 day. Haungovaki nyika ne1 day. Nyika inovakwa zvishoma nezvishoma. Even musha munoziva uvaki 1 week ovaka musha upedza. Zvishoma nezvishoma. Unoona mudhara paasvika manje palevel asvika. Saka unongoziva kuti after 5 years futi mudhara anenge ava pahigher level. Patinozoti 2030 vafana vese mumabasa, vafana vese vanoenda kumabasa. Nyika ine yanguva saisa ichireso. Ine yakungofamba palevel rimwe rinonakidzira. Yeah. Iwe chama ndingada kukudza chokwadi. Mugabe chaicha haana kugadzirisa road, any road since akaita president from 1980 kusvika iko zvino. Haana road yakagadzirisa yatinotobata naso kugadzirisa. Mugabe haana kana town yakavaka. Yakatovakwa nana Smith kudhara uko. Haana chinhu chakagadzirisa Mugabe, aingofamba zvinhu zvakaiswa nana Smith. Zvino mudhara auya manje akurenovheta chiti svibidi akaenda iwe tara muZimbabwe musina parliament yangosiwana Mugabe zvakavakwa nana Smith parliament yemuZimbabwe, asi mudhara auya aiti aitsvibididza. Saka moti kudii pamberi neZanu PF unoziva kuti zvimwe zvinhu so munogara mugona kungotivenga zvenyasi tivenga zvinhu zvinenge zviri pachena. Hapana zvimwe zvamuri kuita, maground yese amuri kuenda muchinotamba dzokai pano apa muvake nyika yenyu nokuti ndimi varidzi vayo. Unoda kuvakirwa nyika nomwe munhu sei? Ungavakirwa munyika kuzi uya kuno tikutengere mota uinde unopandukira vanhu, uya kuno tikupe mari uinde unopandukira vanhu. Alright, vanhu kugadzira nyika yacho ngavagadzire nyika tivatariri. Pane kuinda munopana zvinhu iko muchitenga masanction agadzirai pano. Titi zvokunetsa nevanhu. Titori mayellow bone but tiringourawa zvedu namasanctions. Dai masanction angobvisiwa apa dai takatsuka zvimwe zvisingaiti. Kana vachida kuona kuti nyika yeZimbabwe inobudirira ngavabvise masanction sei vachiramba vakasunga. Ngavabvise vaone kuti mudhara anoita chii. Inonyatsoti tsvibidi zviya zvokunyepera zvokuti kwanzi mudhara ndiye ari kuabhiyuza mitemo saka vakaiswa masanction. Akaisirwei sei vachiisa masanction? Ngavabvise zvinhu zviti tsvibidi shelele zvichiburuka so. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kana vakabvisa vadii kuabvisa vaone kuti mudhara ari kukoniwa here? Haasi kukoniwa mudhara. Sanction chete ndori kungobhaisa.